Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy iyo yatinoita pamhepo. Tinovimba makawana kukomborerwa zvikuru, svondo radarika neshoko raMwari riri kuramba riri kuuya kwamuri. Tinoti rambai muchikura mushoko raMwari, muve munokudzwa, muve sevanhu avo vakadanwa mushoko raMwari. Iko zvino yasvika nguva yekuti tinge tichinyengetera. Toda kuti tinyengetere kuhama dzedu dzose dziri pachechi yepamhepo. Toda kuvanyengeterera kuti vakure mushoko raMwari. Shoko raMwari rive rinokura mavari. Vanzwisise kukosha kweshoko raMwari. Vakure mukuziva Mwari. Vakure mukuziva Mweya Mutsvene. Vakure mukuziva Ishe Jesu Kristu. Sangatinamatei. Mwari Baba, nemuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai Jehovha nerudo rwenyu nenyasha dzenyu dziri kuonekwa muwana wenyu. Tinokutendai neshoko raMwari iro ravari kugamuchira zuva nezuva. Tinokutendai nokukudzwa kwavari kuitwa neshoko iri. Vari kuwandudzwa mungava mumafungiro, mungava mumabasa avo, mungava mune zvose zvavanoita zvoupenyu. Shoko raMwari riri kukura mavari. Vari kuonekwa sevanhu avo vakadanwa naMwari. Vari kuonekwa sevanhu avo vane pfungwa dzaMwari, vanoona muonero waMwari. Tinokutendai samasimba nekuti muri kuvakudza, nekuti Mweya Mutsvene ari kuvawandudza mune zvose zvoupenyu. Vari kuonekwa sezvishamiso munzvimbo dzavari. Tinokutendai Jehovha nekuti muri kuvaitira zvakanaka. Tinotenda Mweya Mutsvene nebasa guru ravari kuita mukati meupenyu mumwe nemumwe. Wese hakuna anorwara, hakuna anotambudzika, hakuna ari mumarwazi. Utano huri kurama mavari. Kuziva shoko raMwari kukura mavari. Zvose zvishuro zvemwoyo zviri kuzadziswa. Tinokutendai Jehovha nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino toda kuti tinyengetere nedzimwe ndimi tichitenda Mwari nekuda kwehama dzedu dzose dzatinoshanda nadzo pachechi yepamhepo. Toda kuvanamatira tichitenda Mwari nokukura kwavarita mushoko raMwari, noutano hwavainahwo, zvose zvakanaka zviri kuitika mukati meupenyu hwavo. Ngatinamatei. Lebo sonde kina proda kila poramane te de kushe likri ada giza grow sota kimora katamarakia te de koze ligra. Leizo trose likatila koramane te de kote krada ila chimegemos gelatriga bode gras gabade shekimar. Lo sekimode grata kilatio ritele triga moka te de koze ligare. Galeizo letriga bode kriza letriga beda crows acte comoti de procte litriga te de koze ligare. Leinos kote kina pronda te de kita litriga beda grows geliro keto gamarali. Maraba sonda raraba shaka mazonda koze ligra. Li grows elikote gabade de koze litriga te de konte ligana tilakatele kita de koze ligra. Mwari Baba tinokutendai. Tinokutendai nenyasha dzenyu. Tinokutendai nerudo rwenyu. Nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Zvakanaka. Iko zvino muchawerengerwa shoko raMwari kubva kuRhapsody, moimbirwa, uyezve muchazonzwa shoko raMwari richaparidzwa namufundisi. Mowane svondo yakanaka. Tatenda. Chidzidzo chedu cheRhapsody chatinopiwa namufundisi Chris Oyakilome. Musoro wenyaya unoti mabasa akaitwa naKristu kuti tiponeswe. VaRoma 10:14 inoti, zvino vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari? Vachatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa? Vachanzwa seiko kana kusina muparidzi? Mwari vakapa vaIsraeri mutemo, vakavarayira nzira dzokurarama nadzo. Izvi zvakaitwa vaIsraeri vachiri murenje, asi vaIsraeri havana kugona kuchengeta mitemo iyi.
vaiva havo neshungu dzekuichengeta, asi vakakoniwa. Asi isu tinotenda Mwari, mitemo yose iyi yakazoroverwa pamuchinjikwa. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna vaKorose 2:14. Ndima iyi inotaura ichiti, akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvarwo, ruchipesana nesu, akarubvisa irwo pakati pedu, akarurovera pamuchinjikwa. Zvivi zvako zvakaroverwa pamuchinjikwa, asi izvi hazvisizvo zvoga zvakaitika. Mutemo waMozisi wakaroverwawo pamuchinjikwa. Mutemo uyu ndiwo waiita kuti vanhu vatadze. Ndiko kusaka Pauro aine yambiro yaanotipa. Tinoiverenga muna vaRoma 6:11. Ndima iyi inotaura ichiti, saizvozvo nemiwo muzviti makafa kuzvivi, asi kuti muri vapenyu kuna Mwari. Ndima iyi inotaura pamusoro pezvinhu zviviri. Chokutanga, kufa kuzvivi. Chechipiri, kuva mupenyu kuna Mwari. Zviviri izvi zvakasiyana, asi zvose zvava kugonekwa. Wakafa kuzvivi, wava kugona kuva mupenyu kuna Mwari. Kristu ndivo vakaita kuti zvigoneke, ndizvo zvavakashandira pamuchinjikwa. Ndivo mabasa avakaita kuti tiponeswe. Jesu vakatakura zvivi zvedu, vakazvitakura mumuviri wavo, vakazvitakura pavakanga vari pamuchinjikwa. Izvi ndizvo zvatinoudzwa neBhaibheri. Tinozviverenga muna 1 Petro 2:24. Ndima iyi inotaura ichiti, iye wakatakura amene zvivi zvedu mumuviri wake pamuti, kuti isu kana tafa kuzvivi tiraramire zvakarurama, iye wamakaporeswa namavanga ake. Zvivi zvedu zvakabviswa nerufu rwaJesu. Saka zvakabviswa Jesu vasati vamuka kuvakafa. Asi kumuka kwaJesu kwakakosha, ndiko kwakatipinza muupenyu hwaKristu. Ndiko kwakaita kuti titorwe sevanhu vasina mhosva. Ndiko kwakaita kuti tichenurwe. Zvino munhu angada kuponeswa, anofanira kupupura kuti Jesu ndivo Ishe, anofanira kubvuma kuti Jesu akamuka kuvakafa. VaRoma 10:9-10 inotaura ichiti, kana uchipupura nomuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe, nokutenda mumwoyo mako kuti Mwari wakamumutsa kuvakafa, uchaponeswa. Nokuti munhu unotenda nomwoyo ndokururamiswa, unopupura nomuromo ndokuponeswa. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai, ndimi makashanda kuti vanhu vaponeswe. Makaita izvi pamakatuma Ishe Jesu. Jesu vakafa, vakavigwa, vakazomuka kuvakafa. Zvino zvivi zvakaroverwa pamuchinjikwa. Zvose zvakaunzwa nezvivi zvakaroverwawo pamuchinjikwa. Saka ndava kukurira zvinhu zveupenyu. Nyasha dzenyu dzava kuonekwa pandiri. Runako rwenyu rwava kuonekwa pandiri. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti, vaRoma 10:14. Masimba ndenyu
Humabonde wenyu kudenga nepasi. Humabonde wenyu, humabonde wenyu, humabonde wenyu, humabonde wenyu kudenga nepasi. Humabonde hukurunde wenyu, hukurunde wenyu, hukurunde wenyu kudenga, kudenga nepa. Hukurunde wenyu, hukurunde wenyu, hukurunde wenyu, hukurunde wenyu, hukurunde wenyu, hukurunde wenyu kudenga nepasi, kudenga nepasi. Hukurunde wenyu. Haleluya. Ndosangana zvekare nemi panamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichikukorokotedzai kuti mapinda mumwedzi waKubvumbi. Haleluya. Gore redu riri kumhanya, tatova mumwedzi wechina. Ndo gore redu reminana rinoi, rinovimba kuti mwedzi iyi haisi kungomanya iwo uchidarikwa neminana. Haleluya. Rinovimba kuti shoko reminana iri uchiri kumhanya naro, uye zvekare sokukumimbisa kwatogara tichikuitai, murambe makatiteya pasvondo ratapinda iro riri, nokuti tichakuzivisai chiprofita chemwedzi waKubvumbi. Takakudzidzisai masvondo matatu apfuura kuti munoshandisa sei shoko rechiprofita. Musakanganwa dzidziso iyoyo, kana manga maikanganwa dzokerai kumashure munotarisa zvekare kuti shoko rechiprofita rinorevei mukati meupenyu hwedu, rinotibatsira sei, tingarishandisa sei. Saka toda kuti mudzokere munonzwa zvekare dzidziso iyoyo. Dzidziso dzatinokupai pano idzi hadziori, shoko raMwari hariori. Saka musati svondo rapera ndakainzwa ndipei imwetsva. Idzodzo dzatakakupai kare, dzokerai kwadziri munodzidza. Rambai muchidzokera muchidzidza, nyangwe dzatakaita gore rapera, nyangwe dzatakaita rini, dzidzokerei mudzidzidze, nokuti shoko iroro hariori, rinoramba richingori benyu, rinoramba richingokubatsirai. Ifuma yamunofanira kuchengetedza. Haleluya. Regai ndikasire kutaura chidzidzo chandinacho pano. Ndoda kuti makorokoto zvekare tiri panguva yeEaster, patiri kupemberera kumuka, kufa, kuvigwa nokumuka kwaJesu Kristu. Saka ndoti makorokoto ndinovimba kuti makava nezororo reEaster irori rakanaka. Ndoda kuti ndingotora chimwe dzidzo chatakapiwa naMufudzi Kristu chinongotaura pamusoro pekumuka kwaJesu Kristu. Haleluya. Kuna vamwe vanhu vanonetseka, tinofanira here kupemberera Easter? VaKristu vanopemberera Easter here? Vanopemberera Kisimusi here? Vanopemberera zvii? Aiwa, musanetseka nokuda kwaizvozvo. Mubvunzo ndokuti paKisimusi chatopemberera chii? PaEaster chatopemberera chii? Zvinhu izvozvo ndezvamanyepo here zvatechipemberera? Aiwa, hazvisi zvamanyepo. Saka ngatipembererei. Vamwe vanenge vachinetseka kuti ndo musi wacho here wazvakaitika. Izvozvo hazvina basa. Nyange musi wawakazvagwa iwewe, vamwe venyu havatorina chokwadi chokuti ndiwo musi wacho, kuda pakareswa kunyorwa. Vakawanda vakasangana naizvozvo. Asi unongopemberera. Uye dzimwe nguva ukasapemberera musi wawakazvarwa chaiwo chaiwo, uchangotsvaka rimwe zuva rokupemberera, unoda kungopemberera kuzvarwa kwako. Saka paKisimusi tinenge tichipemberera nokufarira nokurangarira kuzvarwa kwaKristu. Zvokuti akazvarwa musi 25 here kana kuti bodo, hazvina basa nesu. Chatiri kungoita izuva ratiri kuzvipa savaKristu rokurangarira kuzvarwa kwaKristu. PaEaster ndo zvimwe chete izvozvo, izuva ratiri kuzvipa savaKristu rokurangarira kufa, kuroverwa pamuchinjikwa, kuvigwa nokumuka kwaJesu Kristu. Haleluya. Saka regai titarire pamusoro pekukosha kwekumuka kwaJesu Kristu. Kwanzi sei kumuka kwaJesu kwakakosha?
1 Vakorinde 15 ndima 21 kusvika 22 kwanzi, nokuti rufu zvarwakauya nomunhu, kumuka kuvakafa kwakauya nomunhuwo. Nokuti vose sezvavanofa muna Adhama, saizvozvowo vose vachararamiswa muna Kristu. Haleluya. Kwanzi Jesu akafa pamuchinjikwa, ndo zvatiri kurangarira pamazuva iwayaya. Havana kufira vaKristu, vakafira vatadzi. Vakauya vakamiririra vanhu vose, saka nyika yose yakaponeswa. Haleluya. Yakaponeswa kubva pachirango chechivi. Asi izvi hazvisi izvo zvoga zvaitsvakwa naMwari. Vaida kubvisa zvivi muvanhu, vaida kuvabvisa paupenyu hwezvivi. Haleluya. Saka kwanzi Jesu pavakafa vakaponesa munhu wose, vakaripa chirango chechivi, vakachiripira munhu wese. Iko zvino kana munhu ozoenda kugehena, hachisi chivi chake chamuindisa ikoko, inyaya yekuti haana kugamuchira muripo wakaripwa naJesu Kristu. Haleluya. Saka kwanzi kufa kwaJesu Kristu kwakaripa mhosva dzedu, asi hakuna kutiita vamwe chete naMwari. Hakuna kutisiya tava verudzi rwaMwari. Hakuna kutiyananisa naMwari. Hakuna kutisiya tava kudyidzana naMwari. Hakuna kutipa upenyu husingaperi. Saka kwanzi rufu rwaJesu rwakangoripa mhosva, nokuti mhosva yairipwa norufu, yairipwa neropa kubva kare nakare. Metestamende yekare vaiuraya dziri mhuka, zviri zvipfuwo, ndozvavaiuraya kuripa mhosva. Saka rufu rwaJesu rwairipa zvivi, asi haruna wangogumira pangoripa zvivi. Zvaingosiitwa mutestamende yekare, munguva yekare kuvaJudha, vaingoripirwa zvivi, vachiripirwa zvivi, vachiripirwa zvivi, gore ropera voripirwa zvegore iroro, vachingodaro. Vanga vasina zvimwe zvavaiwana kunze pakungoripirwa zvivi. Saka kwanzi rufu rwaJesu haruna zvimwe zvarwakatipa kunze kwokungotiripira zvivi. Haleluya. Kwanzi pane zvinodiwa kuti tiwane upenyu husingaperi. Tinoratidzwa zvinhu izvi muna vaRoma 10 ndima 9 kusvika 10. Inoti tinofanira kupupura kuti Jesu ndivo vava ishe woupenyu hwedu. Zvekare tinofanira kutenda kuti Mwari vakamutsa Jesu kuvakafa, ndiko kuti tigoponeswa. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Kwanzi unoponeswa kana wabvuma kuti Mwari vakamutsa Jesu kuvakafa. Saka kumutswa kwaJesu kuvakafa ndo kwakazotiigira ruponeso. Saka takafanira kupupura kuti Jesu ndivo vava kutonga upenyu hwedu. Takafanirawo kubvuma kuti Jesu ava vakamuka kuvakafa. Izvi ndizvo zvakaita kuti tiponeswe, ndizvo zvakatipa upenyu husingaperi, ndizvo zvakatiita vanhu verudzi rwaMwari, ndizvo zvakabva zvaita kuti tizive Mwari sababa vedu, ndizvo zvakaita kuti mweya yedu isikwe patsva. Haleluya. Ndizvowo zvakaita kuti tigone kudyidzana naMweya Mutsvene, ndizvo zvakaita kuti shoko raMwari rigone kushanda muupenyu hwedu. Zvino Jesu Kristu havachisiri ishe woupenyu hwedu chete, ndivo vatava kudyidzana navo. Saka Jesu havachisimbori ishe woupenyu hwedu, tava kudyidzana navo, tava verudzi rumwe chete navo, tava kufambidzana navo. Haleluya. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna 1 Johani 1 ndima 3. Ndima iyi inotaura ichiti, izvo zvatakaona nezvatakanzwa ndizvo zvatinokuparidzaivo, kuti nemivo muyanane nesu. Kuyanana kwedu tinako naBaba nomwanakomana wake Jesu Kristu. Mwari vanoda kudyidzana nevanhu, ndizvo zvavakashuvira kubva pakutanga. Zvino Jesu ndivo vakaita kuti tigone kudyidzana naMwari. Haleluya. Saka tava verudzi rwaMwari, Mwari vava kugara matiri. Izvi zvakaitwa nekumuka kwaJesu Kristu. Haleluya. Hazvina kuitwa nekufa kwaJesu Kristu. Kufa kwaJesu Kristu kwakaripa mhosva. Kuripwa kwemhosva kwakapa Mwari mukana wokuti
vatiite verudzi rwavo vachifambidzana nesu. Haleluya. Saka kuzomuka kwajesu kristu ndo kwakativigira upenyu hutsva. Saka tinopemberera kumuka kwajesu kristu, tinopemberera zvakaitwa najesu pawakamuka kuvakafa, nokuda kwokuti kwakatiunzira ukama naMwari, kwakatiita verudzi rwaMwari, kwakatiita veropa raMwari. Haleluya, haleluya, amen. Zvakanaka. Rangarirai kuti nhasi ndo svondo yedu yokutanga kwemwedzi, kutanga mwedzi waKubvumbi. Tinozvinyima zvekudya pasvondo iyoyi, uye zvekare tinouya nemipiro yedu yesungano. Takati mipiro yedu yesungano, sungano yedu chiko? Sungano yedu iri pakufambiswa kwevhangeri, ndo pane mawirirano edu, ndo pane sungano yedu. Tinosungana pabasa iroro. Saka gadzirirai kupa mupiro wenyu wesungano. Haleluya. Saka toda kuti tibve takasira kutora chidyo chedu. Regai ndikuverengerei 1 vaKorinde 11 ndima 23 zvichienda mberi. Kwanzi, nokuti ini ndakagamuchira kuna She icho chandakakupaiwo, kuti Ishe Jesu nousiku hwaakapandukirwa wakatora chingwa, akati avonga, akachimedura, akati, torai mudye, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa ini, itai izvi muchindirangarira. Haleluya. Saka ndinovimba kuti mauya makagadzira chingwa chenyu, ndoda kuti muchitore tinamate chichiropafadza Mwari. Ndoda kutendai nokuda kurumbidzai, ndoda kutendai nokuda kwerufu rwaJesu Kristu, ndoda kutendai nokuti ni Jesu muviri wenyu wakamedurwa uchimedurirwa isu, tiwane utano, tiitwe vana vaMwari. Muzita raJesu tinokutendai. Tinotora chingwa ichi, tichidya chingwa ichi senzira yekurangarira rufu rwenyu irworwo, tichizira yekurangarira nokuparidza rufu irworwo. Tinoziva kuti patinochitora tichidya saizvozvi zvinogamuchira utano hwakanaka mukati meupenyu hwedu, muzita raJesu Kristu, amen. Haleluya. Saka zvakanaka, medurai chingwa ichochi mobva machidya. Ndima 25 kwanzi, saizvozvovo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe, akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai izvi nguva dzose kana muchinwa, muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi kana kunwa mukombe uyu, munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Haleluya. Saka torai henyu mukombe iwoyo, ngatinamatei tichiropafadza. Baba, tinokutendai. Jesu, tinokutendai. Tinokutendai nokuda kweropa ramakadeura pamuchinjikwa, rinova ropa rakasuka zvivi zvedu, rakatiita kuti tikodzere kuva vana vaMwari, kuva zvisikwa zvitsva. Tinokutendai nokuda kwesungano itsva yamakatanga iyoyo muropa renyu. Tinotora mukombe uyu nhasi, tichirangarira rufu rwenyu irworwo, tichirangarira zvamakatiitira zvakanaka kuunza ruponeso rwenyu. Ropafadza mukombe uyu nezita raJesu Kristu, amen. Haleluya. Zvakanaka, ndoda kuti mutore mukombe iwoyo muchitenda Mwari pamusoro perufu rwaJesu Kristu. Haleluya. Ngatorei nguva yokungotenda Mwari nokunamata Mwari nokutenda Jesu Kristu nokuda kwezvinhu zvikuru zvavakatiitira izvozvi. She Jesu, tinokutendai. Tinopa mbiri nekudzo kwamuri, tinonamata zita renyu. Tinokutendai nokuda kwezvamakatiitira, makatifira pamuchinjikwa. Kufa kwamakaita ikoko kwakaripira zvivi zvedu, hatina kuzofanira kuzviripa isu tega. Tinokutendai nokuti makavigwa panokuri yaSatani, mukamuka zvekare nezuva retatu. Kumuka ikoko ndokwakatiunzira upenyu husingaperi. Ko zvino tava noupenyu husingaperi, tava vana venyu, tava verudzi rwaMwari, tava kudyidzana naMwari. Tinofara nokuda kwamaropafadzo iwayo, muzita raJesu Kristu. Tinokutendai Mwari, tinokutendai Jesu Kristu. Ndinonyengeterera mumwe nomumwe wabatana neni pamunamato iwoyo, ndinotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake, muzita raJesu Kristu. Vachava nomwedzi waKubvumbi wakaropafadzwa, vacharamba vachikunda, vachikurira zvinhu zvoupenyu huno, vacharamba vachikura nokuwedzera mushoko raMwari.
vacharamba vachiva ine utano hwakanaka mazuva ose oupenyu hwavo, muzita raJesu Kristu, amen. Haleluya. Zvakanaka. Mwari vakuropafadzei moramba makatiteya tichikuzivisei pamusoro peshoko rechiprofita remwedzi uno wakubvumbi. Mova nesvondo rakanaka, ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Amen. Novimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Chikoro cheHealing School chakatotanga kuJohannesburg. Taurai nesu kana utano hwenyu husina kumira zvakanaka, kana kuti muine vamunoziva vane utano husina kunaka, tivanyorese. Mufudzi Chris vachaitawo musangano nevafudzi vemamwe machechi. Musangano uyu uchaitwa kuJohannesburg. Uchatanga musi wa2 Chivabvu kusvika 5 Chivabvu. Taurai nesu zvekare kana muine vafudzi vangada kupinda musangano uyu. Garai makateya musvondo rino, tikuzivisei chiprofita chemwedzi wakubvumbi. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munogona kuwana zvidzidzo izvi kubva kwatiri paWhatsApp, asi kana muine nhare dzeEconet munogona kuzvitumirwa paSMS kunyangwe musina WhatsApp. Rovai *205# mosarudza Daily Devotionals, subscribe, Shona, Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanira kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Batanaiwo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paYouTube panoti Shona Online Church, www.ce-shonachurch.org nepa online.rhapsodyofrealities.org/VCC. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutauro wako, mashoko anovaka iwe auya muruzi rwako. Uyaone iwe Rhapsody